John chapter 9 from verse 6. John chapter 9 from verse 6. Having said this, he spit on the ground and made some mud with the saliva and put it on the man's eyes. Go, he told him, wash in the pool of Siloam. This word means sent. So the man went and washed and came home seeing. His neighbors and those who had formerly seen him begging asked, "Isn't this the same man who used to sit and beg?" Some claimed that he was. Others said, "No, he only looks like him." But he himself insisted, "I am the man." "How then were your eyes opened?" they demanded. He replied, "The man they call Jesus made some mud and put it on my eyes. He told me to go to Siloam and wash. So I went and washed. Then I could see." "Where is the man?" they asked him. "I don't know," he said. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In the mighty name of Jesus, amen and amen. Nyaya ndinayo mangwanani ano idawu ine chekuita nekuporeswa kwemurume akaberekwa riri bofu waigara pane imwe nzvimbo. Chandibata chandidena kushumira vhangeri iyi inawu yekuti Jesu wakatora mavhu akaisa mumeso emurume waiva bofu. Wakakanya mavhu nemate ndokuisa mumeso emurume uyu aiva bofu, kwakumutuma kuti chienda undogeza kurwizi Siloam. Nyaya ndinayo mangwanani anhasi ndekungoteerera Mwari, nyangwe zvine jecha, nyangwe zvine mavhu zvichiita sekunga zvibude zvakanaka, but nekuda kuziva kuti Mwari ndiMwari uye vakatendeka uye vakanaka nguva dzese, unosangana nezvauri kuda ukafambira zvaari kuda kuti ufambire, ukaenda kwaanoda kuti uende, ukaita zvaanoda kuti uite. Jesu unoporesa, asi on this incident ari kucreata a process inolida kuhealing. Kuna blind Bartimaeus, Jesu vakangomuti unoda ndikuitire, iye akati ndoda kuti ndione. Jesu vakamuti chiona. But kune murume uyu pana John chapter 9, Jesu vari kutuma munhu, enda undogeza kurwizi Siloam. Kurati murume uyu ari kutumwa ari bofu, ari kuudzwa zvekuita, ari kuudzwa kwekuenda, ari bofu kudaro anotumika, ari bofu kudaro anotumika. Go and wash kuriver Siloam. Ndoda tikasike kuona chinhu ichi. Nhau iripo ndeyekuti munhu ageze ivhu riri kumeso kwake. But Ishe vanosarudza nzvimbo yekundogezera river Siloam. Aigona kugeza chero mvura iri pedyo, kana kushedzera kuvanhu vari pedyo kuti ndipeiwo mvura ndigeze meso angu, kana kunanga kumba kwawo kwaanogara oti ndipeiwo mvura ndigeze meso, kana kunanga pachechi yaiva close. But Jesu unotaura a specific name, unotaura pamusoro perwizi rwaasarudza, enda undogeza kurwizi Siloam. Zvireva kuti murume unyangwe ari bofu anofanirwa kutsvaka kune rwizi Siloam, anofanirwa kuendako kuti agone kudzoka achiona. Hongu ndiJesu unogona kuporesa instantly, ipapo neshoko bedzi kuti chipora, asi murume uyu unotumwa kuti enda undogeza kurwizi Siloam. Samuchiona nedzimwe nguva handigone kuramba kuti Mwari vanogona kuporesa munhu pachishanda a process ine chekuita zvichida nemavhu, matombo kana mvura. It's possible, it's biblical, zvirimo mushoko raMwari kuti neimwe nguva Jesu wakaporesa munhu
nenzira yekumuti enda undogeza. So uriko muteuro wokutoti munhu andogeza, iwo ndo muteuro wokugeza mai wanze kutaura nezvawo. Go and wash kuriver Siloam. So murume wakatumwa kundogeza. Healing ndobva yamanifesta in the process yekugeza meso ake. But asangana naJesu anogona kuporesa ipapo. Asi regai ndikasike kubata pamusoro perwizi runonzi Siloam. Bible rati paverse 7, he told him to go and wash in the pool of Siloam. And this means the name of the river Siloam zvinoreva kuti kutumwa kana kuti to be sent. In other words, Jesu ari kutiratidza kuti pane imwe nguva yekuti munhu ndinogona kusangana naye kana kuti anogona kuuya kwandiri achida zvaanoda kuti ini saMwari ndimuitire. But already on the ground there are people who were sent by God kuti vadile nesituation yemunhu. Nokuti Siloam zvinongoreva kuti kutumwa, to be sent, kutumwa. Saka iri rwizi ruri kuyerera. In other words, the blessing yagara ichingoflowa, but munhu asiri aware yekuti ndonowana ropafadzo yangu kubva neshepapi. Inzwai, munhu asangana naJesu anoporesa, but ari kunzi enda undogeza kurwizi Siloam. Zvoreva kuti muna Kristu mune dzimwe nyaya, mune mamwe maissues anogadzirisika kana munhu aziva zvekuita kana kuti kwekuenda kana kuti wekukonektana naye. Ndiri kureva kuti muna Mwari mune kudelegatwa kwakaitwa ropafadzo kana kuti basa. Mwari vasikamuka, kana vasikamuka vaiendesa kuna Adamu. Adamu zvaataura zvaareva ndoratova zita remhuka, kureva kuti ivo Mwari pachavo vane creative ability, simba rekusika. Vakapawo Adamu assignment to name the animals. Zvoreva kuti muvanhu mune assignment dzirimo dzine umwari. Ipapapa handisi kuti vanhu vanamate vanhu, ndiri kuti haugone kunamata uchiavoida vanhu nekuda kwekuti kune zvimwe zvakaiswa muvanhu naMwari. River Siloam zvinongoreva kuti to be sent, kutumwa. Kuda kuti kune kwaunofanirwa kuenda kwakatumwa naMwari, kwakatumirwa nhau dzako. Nokuti murume uyu akandogeza chero rwizi, zviri pachena kuti upofu haupere, asi anogona kungochena ivhu rinobva kumaziso. Nekuda kwekuti zita rekuti Siloam rinongoreva kuti kutumwa. Kuda kuti rakatumirwa upofu hwemurume uyu. Dzingava dziriko dzimwe mvura munhurume aigona kundogeza. Chaitika ndechekuti dai akageza kana nemvura yemudhishi kana patepi, mavhu aibva kumeso. But nokuti hazvina kutumirwa upofu hwake, aingochena bedzi, mavhu aibva kumeso, but upofu hwaisapera. So Siloam zvine chekuita nekupedza upofu, nokuti zvinongoreva kuti to be sent. Kureva kuti Jesu ari kuti ndine wandakatuma anogadzirisa upofu hwako, ndine wandakatuma. Saka chaakuitika ndechekuti Jesu paari kuisa mavhu kumeso, ari kupa murume uyu a reason to go and wash. Nekuda kwekuti dzimwe nguva murume uyu anga ageza kare. Saka paaiswa mavhu apiwa a reason yaanganzwawo kuti ndinofanirwa kubvisa mavhu aya ari kumeso aya. So Jesu paaisa mavhu amupa a reason to go. Nekuti nedzimwe nguva munhu anoti ndoendei kumunhu, ndotsvagei kumunhu, handina basa nemunhu. Saka Jesu ari kuti there is a reason yandakuisa pauri yekuti ugone kukonekta naSiloam, to be sent, kuti upofu hwako ugone kupera. So kune zvakaitwa naMwari kare zviri kuyerera seriver Siloam, zviri kuflowa. Vanhu vane machallenges nematambudziko, but havana a reason to go there. Jesu anoporesa, simba racho anaro. Shoko rekuti chipora, upofu ngaupere riripo. Akadaro kuna blind Bartimaeus, receive your sight. But with this man, wakakanya ivhu pasi nemati, akamisa kumeso, akamutuma. Kuna kuti murume uyu ari kutumika nyangwe ari bofu, ari kutumika nyangwe ane condition, ane situation yakadaro. Aigona kutova ne reason yekuti aiwaka handioni, saka munonditumirei.
Bandofunga paakanzwa kuti ndi Jesu ari kuisa mavhu mumeso ake, akawirirana nazvo haana kuita naro. Unoziva kune imwe situation yekuti Mwari vari kuda kuedza kuigadzirisa, but in a way yekuti ukasaziva kuti ndi Mwari unotoona sekunge uri kuomeserwa. But let me show you a picture. Murume uyu nokuti ibofu akaiswa mavhu kumeso haasi kutoshorwa nekuda kwekuti agara haoni. Sa whether ane mavhu kana kuti haana, murume uyu haoni. Saka chinoita kuti awirirane neprocess irikushandiswa naJesu yekuimisa mavhu ndeyekuziva kuti at least something is happening to me now, zvichiitwa naMwari. Nokuti ndanga ndakachena ndisina mavhu, but pasingataurwe nyaya yehealing kuti enda undogeza. But izvezvi paari kuiswa mavhu mumeso ndokubva aziva kuti ndi Jesu ari kuzviita. Anowirirana nepfungwa iyoyo nekuda kwekuti ega anotoziva kuti even ndisina mavhu ndagara handioni. So there is no need to complain kana process ichiinvolva kuiswa kwemavhu kumeso. Ndaimbotara nevamwe pane imwe nguva kuti unonzwa munhu achiti kuchechi kuva kutotiita varombo, vari kungotitorera vachitibira, hatisina kana chinhu. Kazhinji unoti ukatarisa munhu anokomplaina kudaro, even asati apa haana. Asati apa anenge agara asina, achitotambudzika, achinetseka. Kuti iye anzwe sekuti pane mweya yetsvina inomurwisa kuti ararame upenyu ihwohwo hwokushaya, anonzwa sekunge zviri normal. Kusvika pataurwa kunzi chipa kuna Mwari ndopa anonzwa kuti taakubirwa. But wakaipa akamuvhara meso nekufunga kuti azive kuti iyo life yandiri kurarama ndisandatombopawo, ndinenge ndakatobirwawo kare blessing nefavor. Why? Because ndisati ndapa ndagara handinawo chandinacho, ndingoriwo munhu upenyu hwacho hunozopisa tsitsi. So kana paakutaura bofu, ndiri kuedza kutaura kuti bofu haritoshorwe. Even rikaita sekunge ratoshorwa harinyanyo kukomplaina zvakanyanya nekuda kwekuti even pasina mavhu haoni. Maresults anongova mamwe chete. Pane munhu wokuti even asati apa, nokuti kana achikomplaina kuti kupa kwatiri kuita tiri kuitwa varombo, tiri kutorerwa, tiri kubirwa, asati apa life yake ine urombo, iye inotaridza kuti mweya yetsvina yakamubira blessing, haana chaainacho. So muupenyu hwokutambudzika munhu akanzi kupa kwakanaka, afanana nebofu raiswa mavhu kumeso, nokuti even asati apa haana chaanonongedzera chakanaka chiri muupenyu hwake. Sa akadzidziswa kupa ndo paanonzwa kuti this time ndiri kubirwa. Gamba life yake yakabirwa kare, upenyu hwake hune attack iripo yaari kutadza kuona kuti ndine mweya yetsvina iri kundirwisa. Zvakafanana nekunyika, zvinoitwa kunyika vanodaiso. Ukabudirira ukava nemari zhinji, they investigate you. Waiwana sei zvavamba sei. But kana uri murombo, they will never investigate kuti urombo hwakauya sei. Vanoti inature yako ndo zvaunofanirwa kuva. Vanhu vanogona kuongorora kana munhu achinzi abudirira, avaka imba, atenga motikari, adi, vanoongorora zvafamba sei. But munhu yeye asina chaainacho, achitambudzika, asina pekugara, asina munhu anomubatsira, hakuna vanomboda kutora time yekuinvestigata kuti munhu uyu nhamo yakatangira papi, ndeyake, zvakafamba sei kuti asvike pakutambudzika neupenyu unorwadza hwakadai. They will never do that. Vanenge vachiti it's normal, it's okay, but when you rise there is something wrong somewhere. Opane utsotsi hwakaitika kuti vati upenyu hwako hwauri kurarama izvezvi mweya yetsvina yakakutsotsa, Satani anokurwisa, hauna chauinacho, uri kunetseka. Hakuna vanhu vane worry nekunetseka nazvo. They will get worried when you try to break out of that system. Ndiri kuedza kutaura kuti kudii? Ndiri kuti chakapa murume kuwirirana nekuiswa mavhu mumaziso naJesu, ane kuziva kuri maari kwekuti ndagara handioni. Saka whether ndine mavhu kana kuti handina mavhu mumaziso, chiripo ndechekuti at least Jesus is doing something chine result inogona kundinakira. Murume uyu ari bofu haoni,
akaiswa mavhu mumaziso, kukomplena kwake hapana nekuda kwekuti ari kuandastenda kuti ndagara even ndisina mavhu, things are not okay. Saka zviri kuiswa naJesu mandiri hazvisi kundiita bofu, nekuti ndagara ndiri bofu handisi kuona. Ndoda ndimbocreata imwe reasoning inogona kutibatsira pakuita zvinhu zvaMwari. Pane nguva yekuti munhu anonzwa sekuti Mwari chavanoda kuti ndiite vari kundiomesera. Gamba vasati vati uite zvavanoda kuti uite, upenyu hwako hwakatooma and you are not worried about it. Unozvitreata sekunge zviri normal. Oza kune life inofanirwa kukurwadza kana waziva the original plan and the original mind of God. Dambudziko revana vaAdamu, Cain and Abel i1. Vakaberekwa nevabereki vanga vadzingwa mugarden. So dzimwe nguva vakava nepfungwa yekuti isu tiri type yemujango yemusango. But original plan, Mwari vasika munhu vakaisa munhu mugarden. So information yepakutanga ikava missing. Munhu anoita settle for less, anogamuchira zviripo. Gamba anofanirwa kurwadziwa nezviripo kana achiziva zvakaitika ane original information. Vana vanoti Cain and Abel vakaberekwa nevabereki vanga vadzingwa mugarden. Eden means pleasure. Eden means abundance. Kurati vanga vaberekwa nevabereki vakabuda muabundance, vakurarama out of sweat, vakurarama life in punishment, vachitila a cursed ground. So havana dzimwe nguva havana kupiwa information. I don't blame Adam and Eve for one reason. There are things you only learn by experience. Problem yavo ya Adam na Eve, they were the first parents. Vari kubereka mhondi yekutanga Cain. Zvichibva pakuti kudii? Adam na Eve havana kubvira vambovavo vana. Uya akangosikwa ari munhu mukuru achitodawo mukadzi wake. Mwari akatoti it's not good for a man to be alone. Uya achitongopedza kusikwa achiendawo kumurume. So hapana pavakayamwa mukaka, hapana pavakaita mahumbwe, hapana pavakarerwa nevabereki. Saka ivo sevanhu vasina kurerwa nevabereki, vasina kumbobvawo vava vana, vakangosikwa vari vanhu vakuru, there is a part iri missing mavari yekuva mwana. Nokuti kana wakambova mwana unogona kuzonzwisisa kana wane mwana, kufunga kwemwana nekuita kwemwana uye nekuisa discipline mumwana. There are things in life you only know or learn through or by experience. No matter how intelligent you are, but Adam and Eve, chinoita kuti vabereke the first murderer, inhau yekuti something was lacking in them. Vaingoti vana vedu vari kutamba, gamba vana kwane kwavaenda vane zvavafungirana kusvika mumwe auraya mumwe. But dambudziko parinodzokerera pariri nderepekuti there are things you only learn and understand through experience. So Adam na Eve havana kubvira vambovavo vana, asi vapiwa an assignment yekurera vana. So uchiona in life you need to trust somebody ane nhororondo, somebody akura nekunzwisisa zvimwe zvinhu muupenyu. Saka uchiona neimwe nguva Mwari vanokupfudza nedzimwe nzira, neimwe nguva inorema inorwadza. Iwe une gift or a calling of a leader so that you can handle others who are pa right position or pa higher position. Look at Joseph. Mukomana anonzi Joseph anopfura nemuprison nemhosva yaasina kuita but ine evidence. That teaching yaiswa maari ndeyekuti haisi yese nyaya yamuchawana evidence but zvichireva kuti munhu akaita mhosva. Kurati kune nyaya dzekuti evidence is not enough. Ndiri kuti kudikwa matare edzimhosva edu kana vachitonga nyaya, they want evidence on the ground. Joseph, evidence yakapresentwa namai Potiphar, evidence was there but it was not true kuti aida kurepa mai Potiphar. So here Joseph akazova a minister, a governor, a man on the throne, he knows and he understands kuti kune dzimwe nyaya, kune vamwe vanhu vari mumajeri vasina mhosva. So there are times zekuti ukapfura maybe nekuprison kana vana moto yekuprison ine vasungwa, unochingoti matsotsa aya, mbavha idzi, macriminals aya. Yet some of them evidence was there but it's not true
kuti vakacommita such a crime. Innocent people, they even go to jail. Innocent people, they can even get hanged. Paunganidzwa evidence isiri original. Ndaiverenge documentary ku America. There was a boy who was sentenced to death at the age of 14 or 15. Then after 70 or 50 years, she got discovered that he was innocent. He was accused of rape, a black young boy accused of rape in America. Akayengwa. Yet after 70 years, she got discovered that he was innocent. Even innocent people can be sentenced to death in society atiri, because one evidence yavanoda on the ground. So there's a process pane panopfurwa napo panokubatsira kuti ugone kunzwisisa nekuziva kuti ma situations aya anoitika. Sapane nguva yekuti you are destined for greatness, but process yeupenyu hwako ine ma challenges ekuti unoti ukaudzwa so kuti mauri mune zviombe Mwari vane zvikuru zvavada kuita newe, unoramba nesituations arikufurana nadzo. Gamba izvo zvatenderwa kuti ugova ne know how, ugova nekunzwisisa nekuziva. When kana wapa position yepamusoro, you can handle better vari muma lower positions. So it's good to love and trust munhu ane nhoroondo, munhu ano understand that the society, community nemaramiro anoita vanhu for the sake of good governance tomorrow. But let me just move to this man. So this man was born blind. Jesu process yari kushandisa ndeyekukanya mate neve omisa mumeso. And this man is not complaining at all. Why? Nekuda kwekuti maari mune knowledge, mune understanding yekuti zviri kuitwa naShe zvakandinakira, nyangwe zvichiita sekunge zvinoisa mavhu tsvina mandiri, but ndiri kuziva kuti iprocess inoleada mukureceive sight. Saka kana ndaiswa mavhu mumeso, handina kutosvorwa, handina kudisturbwa nekuda kwekuti ndagara even ndisina mavhu handioni. So pane nguva yekuti, okay, I'll take you to the widow yekuZarepati. Elijah atumwa kushirikadzi yeZarepati. Shirikadzi inobva yati naMwari chaiye kumba kune flour shoma nemafuta zvishoma, zvokuti ini nemwana wangu kana tadya tobva tafa hedu. The meal iriko haisi kuzova sustain for a long time. Ari kutoziva kuti ini nemwana wangu tikadya zvinobva zvapera, then we die. Mwari ndokubva vatuma a guest, a prophet, kuti the blessing iripo, you must join this meal. Meal yavari kuziva kuti ini nemwana wangu tikadya tobva tafa, Elijah anotuma kuti andodya nawo. Uri kuona here kuti mukadzi haana chekurambira, nyangwe aimboda kutsika-tsika, chekurambira hapana, nechikonzero chekuti even Elijah akasadya ati iye ini nemwana wangu tikadya tobva tafa. So kuva nemuenzi kana a guest ada kukujoina ipakudya hazvifanirwi kukurwadza nekukunetsa nekuda kwekuti even akasadya ini nemwana wangu tobva tafa. So kumutendera kuti uya udye hako hazvifanirwi kurwadza, haifanirwi kuva burden. Why? Nokuti maresults muri kuaziva kuti ini nemwana wangu even tikatoomera pari kungofa munhu. So kana Mwari vatuma munhu, a prophet, to join in this meal, truly this must be a breakthrough or something good coming our way. Mauri ngamiswe reasoning naMwari, unzwe kuti zviri kutaura Mwari muupenyu hwangu haisi burden, but a process inoleada kusolution. So the blind man was sent. Bofu rakatumwa. Oza kutumika uri bofu kunotora kunzwisisa uye nekuziva ari kukutuma. Why? Because you've got a reason yekuti azviite. 1 Samuel chapter 9. 1 Samuel chapter 9. The first king of Israel, anonzi Saul, akatumwa kunotsvaka madhongi nababa wake. The end of the story, he was anointed to become the king
in Israel. But kumba kwavo kwaitova nevaranda vashandi vepamba. Baba vake Kishi vachitotaura naye vanoti tora muranda wako muende kundotsvaga madongi. Take your servant and go and look for the donkeys. Aigona kuti aiwa kababa vakomana ndosaka vari pano makavaemploya ndeve basa ndo basa ravo ngaende kundotsvaga madongi. But uyu akabvuma kutumika ipo pamba pane vanhu vanofanira kunge vachitumwa. End of the story, ikava advantage kwaari why he was anointed to become the first king of Israel. So pane nguva yekuti the reason to complain unayo. The reason yekucomplain kana kuti yekuramba kutumika yekuramba kuita zvinhu inenge iripo iri valid pa common sense. But when it comes to the things of God, dai Mwari vatibatsira. Tagona kutumika nyangwe tiine mafu. So murume akanzi enda undogeza kurwizi Siloam. Kwete kune mvura yese chero pane mvura. He mentioned the name of the river. Go and wash kuliva Siloam. So bofi rakaenda akandogeza akadzoka achiona. Wakatumika riri bofu akaenda kuSiloam ari bofu akandogeza akadzoka achiona. Pane kumwe kutaura kwevanhu kuti hai nini Jesus is my last bus stop. You are true. That's true. You are correct. Jesu ndiye our last bus stop. But muna Jesu dzimwe nguva mune ma instructions anoita kuti tiende somewhere. Ende kwataenda ikoko tosangana neimwe blessing. Zviri pachena kuti murume uyu kana Bible richiti akadzoka achiona. Zvinoona kuti nyangu akasangana naJesu, akabva pana Jesu ari bofu. But paakabva kuSiloam akadzoka akuona. Zvoreva kuti pane munhu akauya kwaJesu, munhu ariko kwaMwari, munhu ari kunamata ari muchechi. But situation yake inoita sekunga haina kugadzirika. Iye asvika paari. Iri nhau yekuti there is an instruction yaari kuignore. Although he is in church, although he is a believer, but pane an instruction inoconnecta ku blessing ne favor yaari kuona sekunge waste of time. Kana ndauya pana Jesu zvinhu zvangu ngazviite. Murume uyu anga ari pana Jesu, murume uyu akasangana naJesu. But Bible wrote akabva ipapo riri bofu. Nokuti kana richiti paakasenda kuSiloam akadzoka achiona ageza. So that akaita encounter with Jesus and he remained the same till aterera an instruction yaaudzwa naJesu. Situation ndopa yakachinja. So which means in other words, you can encounter Jesus, you can be in church, you can be a believer, and your situation will remain like that. Kushika wakunzwisisa kuti situation yangu haisi instant. Situation yangu inoda kuti ndigone kutumika, ndiite zvokudiwa naMwari kuti ndiite, ndiende kwavanoda kuti ndiende, ndinoita zvavanoda kuti ndiite. Murume uyu wakaenda kurwizi kundogeza akadzoka achiona. Zvoroti akabva pana Jesu ari bofu akaita encounter naKristu. Instead yekungoporeswa kupiwa healing ipapo, akapiwa an instruction yekuita follow kusvika zvinhu zvaita. Hama dzangu mukunamata Mwari, mune nyaya dzekuti munhu akaignore ma instructions iwayo, ma principles iwayo, anogona kufungidzira kuti Mwari havamude kana kuti hasi kunamata Mwari chaiye. Gamba murume uyo wakatumwa ari bofu akaenda. Oza pane patinomirira kuti dai zvitange zvaita kuti nditumike. Pane patinoita reasoning yekuti aiwa Mwari vakandikomborera in this way, then I'll do this. Mwari vakandiitira zvakati, ndo pandichaita zvakati. Yeti pane pamwe pakuti unogona kutotumwa, healing yauri kuda, blessing nefavor zvauri kuda, zvakavigwa muobedience despite kuti une situation iri kurwadza nekurema. That's a picture of faith there. Kutumika uri bofu, kuudzwa zvekuita, iwe une zvaunoda kuti Mwari wacho vakuitire. Imagine murume uyu aigona kuisa this request,
kuti ishe kwamuri kundituma ndanzwa ndiri kuda, but nyaya iripo ndeyekuti handione ndiri bofu. Dai mandiporesa, mandiudza kwekuenda. Gamba Jesu vari kuti kupora kwako kuri mukuita zvandiri kutaura iwe uri bofu. Rwendo rwebofu. Let me title this message this title: Rwendo rwebofu, the journey of a blind man. Rwendo rwebofu, the journey of a blind man. Upofu ungangova a picture a financial challenge in your life. Upofu ungangova a picture ye situation in marriage mako. Upofu ungangova a picture ye dambudziko rauri kusangana naro. But nyaya ndeyekuti do what the Lord is telling you to do. Usangane nezvaunotarisira nezvaunoshuvira kuti Mwari vaite muupenyu wako. It reminds me the book of Luke 17:11. Varume vaine maperembudzi vakangonzi naJesu, go and show yourself to the priest. On their way they were healed. So the healing was on the way. The healing yanga yakavigwa muobedience. Divine. Ndinogara uko usaimbe. Please. Ndinona makatuni, please. Sorry for distraction. So this man ari kutumika ari bofu. Ari kungotipa a picture kuti pane panodimandwa obedience, iwe uri mu challenge. Obedience uri mu challenge. Ma reasons nyangwe aripo aunona sekunge ari valid, it does not matter. Nekuda kwekuti dzimwe nguva inzwai, we are living in a society ine vanhu kuteerera kutaura kwaMwari sometimes kunoita sekunge hauna kurongeka. Why? Because the move of faith is more common sense, iri muremu yekungoita zvataura Mwari. Ndiri kuti kudi, when this man was going to River Siloam, along the way, ndofunga vanhu vaimubvunza, where are you going? Zvichida vamwe vaigona kumutarisa kumeso, oti ko iye akuzadza mavhu kumeso ndiani? Oti ndi Jesu. Akuisirei mavhu? Aisa mavhu ndokubva andituma kuti enda undogeza. Society yedu hainyarari kana uchiita zvawanzi naMwari ita, especially when you have a challenge and the Lord puts a demand on you. Society hainyarari. Mwari vakakuti do this, iwe une problem yaunoda kuti Mwari vakuiti. Imagine munhu ane mavhu ari kutatarika kufamba kutsvaga kuti ndiri kuenda kuSiloam, oudza vanhu kuti I have made an encounter with Jesus. They will say haasi Jesu. Why? Because kune vamwe vanoziva Jesu by experience, vasina revelation. Kune vanoziva Jesu by experience, but vasina revelation. So murume akaudza vanhu kuti I have made an encounter with Jesus, they will say no. Iye akasangana newe urambe wakadaro. You know such sayings. Kuti iye akasangana newe urambe wakadaro. Yet murume akasangana na Jesu akaramba ari bofu. Akaita stoita sekunga aita wese, but atumwa kunoconnecta healing yake. So along the path, along the way achienda kuSiloam, mu society mune vanhu vaigona kumubvunza kuti ko naiwe akutuma uri bofu ndiani? Ko naiwe akuisa mavhu kumeso ndiani? Akangoti Jesu. Society nomuti aiwa Jesu hadaro. Uzapane nguva yekuti una Mwari, Mwari vane zvavari kuita newe muupenyu, asi vanhu ukavaudza kuti God is with me, vanoona sekunge uri kureva nhema, uri kunyepa. Why? Nokuti vana Mwari wavanoziva achiita mamwe maitiro kwete zvaitika pauri. That's why I always say kuti ma testimony akanaka, anoti encourage, anoti simbisa, anotiratidza, anotiudza kuti Mwari vari kuita zvinhu muupenyu hwevanhu. But testimony ngairege kuva a formula yekuti mumwe nemumwe anofanirwa kukopa kana kuti zvinoitika kuna ningi ndo maitikiro azvichaita kwauri. Mapofu akawanda, but healing dzakashandiswa naJesu kuna akaiswa mavhu mumeso. So there are times yekuti mavhu ako meso ako ane mavhu,
and the society is saying haasi Jesu adaro. Pale pekuti unoita encounter na Mwari vokupa assignment usati wasangana ne blessing, the society haigone kuzvigamuchira. Imagine God sending you to preach. I'll give you an example of my life. When God sent me to preach from 2006, boots yakabvaruka, hembe yakasviba, hauna kana sipo yekugeza hembe yako. Mwari vaisa a message pauri, go and win souls. Ndomira parengi ndotanga kuparidza. People came to me, zvichechi zvinopengesa. You hear people saying that. Why? Because when they look at you, they will judge. Kuti kana asangana na Mwari, atumwa na Mwari, ane anointing, ari munhu waMwari, tarisai zvaari. Yet unogona kutumwa une mavhu mumeso, but utori munhu akatumwa na Mwari. Unoziva here kuti kana wakuona, like what happened to this man, paanga akuona, vanhu vakauya kwaari, vakati no, he only looks like him. Iye akataiwa ndini. Kana wakuona, vanotanga kuramba kuti hausiriwe. Mwari ngaakuropafadze to such an extent. Ropafadzwa zvokuti vanhu vanofunga kuti hausiriwo waimbotambudzika matambudzikiro iwayo. Ropafadzwa to an extent yekuti vanhu vanoramba kuti ndiwe waimbonetseka kudaro. Because pane a testimony, a blessing yekuti Mwari vakaisa pauri, ukaudza vanhu kwawakabva nezvaitika, people will say no. Dauda ngotisimbisa hakuna zvakadaro. Kune ropafadzo yekuti ukataura kwawakabviwa, vanhu vanofunga kuti uri kureva nhema hazviite. Like the guy wandakatamba naye golf this Saturday. We grew up together. Mkomana ane kumba kwevanhu kwaaichengeta, kumba kwaaigara, so aifidha huku achichengeta imba nekudii. Now, the Lord turned his life. Ndichitaura naye ndichiti munozwa munhu waMwari mukaudza vanhu kwamakabva, vanoramba. Only us vaizviona will testify. Tinobvuma kuti muri kutaura chokwadi. Things have changed for that guy. A total change. Munhu aigara pamba pevamwe vanhu achifidha huku nekudii. Today he owns 2 houses, 2 beautiful houses. 2 beautiful houses. Munhu aichengeta imba yevamwe vanhu. It's possible. Kudenga kuna Mwari unoita zvishamiso. Murume uyu wakaropafadzwa to an extent yekuti history yake haimechi ende hazvibvumiki. Only those vakamuona ari musituation iyoyo ndo vanogona kubvuma. Asi vazhinji hazviite kuti vanhu vabvuma, hazviite. How can you own 2 houses kana uri munhu aimbochengeta imba yevamwe vanhu uchifidha huku dzavamwe vanhu kuti uwane pekugara? How can you own 2 good houses? That's the grace of God. Because kune life yevanhu yekuti ukatarisa unongoti asi Mwari munoshamisa. Haudi kuti akuparidzire life yako ukaiona akakudza kwaakabva, it's enough kuti uzive kuti kudenga kuna Mwari unoita zvishamiso. Hakuna situation Mwari yavanotadza hazviite. Situation yemurume iyoyo vakaigona to an extent yekuti unomboti chii chakanyanyoitika. That's the grace of God. Zvinoita kutumika une mavhu. Society ikataura nezvemavhu ari kumeso mako, learn to ignore the society. Isiri kuziva zviri kuitwa naMwari muupenyu hwako. The challenge in our times ndeyekuti society ikataura kuti une mavhu mumeso, nyangwe ari Jesu aisa mavhu, uye akutuma kuti enda unogeza uone, unogona kuwana munhu anokubvisa mavhu iwayo. Okay, I'll give you this understanding. It's a bit scientific, but I'm sure you can understand. Lifestyle ye butterfly. Lifestyle ye butterfly. Or the life cycle of a butterfly. Pane panenge riri gonye, riri a worm, riri mu cocoon, something like a plastic.
So break that cocoon. Mukati kanenge kari kuchinzi lava or a worm. Break that cocoon kobuda develop feathers to become a butterfly. So butterfly rinomutanga riri gonye, riri a lava, riri mu cocoon. But time you break the cocoon, the process is a bit hard. Why? Because pakanorwadziwa kaita senga kumanikidzira kubreaka the cocoon kuti kabude imomo. Kanenge kachi strengthen ma muscles kuti kagone kuzofly. So pakaita munhu anogona kubatsira kubreaka that cocoon kuti that larva or that worm ibude, auraya the potential of flying pa butterfly. Nekuda kwekuti parinozova butterfly rane ma feathers, rinofanira kunge rakadevelopa ma muscles to flip kuti rigone kubhururuka. So there is a hard process that will harden its muscles and develop it so it will fly as a butterfly. So pane nguva yekuti unofunza kuti Mwari havako, uchipindane nezvinorema nezvakaoma, vanhu vachikuignore, vachikusiya, but there is a level yaunofanirwa kusvika yekuti unofanirwa kubhururuka wega. Pane unokuti kana wakubhururuka unoenda kwaunoda, unoenda kure, unosimuka kuenda mudenga level yaunoda. But kana ma muscles, ma wings akavapo, usina ma muscles ane power to fly, unoendeswa kwa usingade nekuti unongochitakurwa nevanhu. So the lifestyle of a butterfly is a picture yemurume bofu ari kutumwa, asingafanirwa kubviswa mavhu nevamwe vanhu vanosangana naye, asingafanirwa kupiwa advice nevanhu muroad kuti bvisa mavhu aya, ndiani akuisa mavhu, asi Jesu mudzi ako kunamatira chete, zvemavhu hazvisirizvo. You will see kuti in life pane nguva yekuti nyangwe Mwari uinavo, people will not look at you, people will not stand with you, people will not come close to you, people will not help you, yet God is with you. Why? Uri pa stage from being a butterfly, or from being a worm to become a butterfly. So to strengthen your muscles, you don't need any help. You must break the cocoon. Ne power, ne kurwadziwa, so that you will be able to fly or to flip wings in the future. Rwendo rwebofu arwidi maadvisor. Rwendo rwebofu rinogona kubviswa mavhu nevanhu in the name of help, but vachikonzera kuti munhu azotadza kuona muupenyu hwake hwese. Rwendo rwebofu arwidi vanhu vanouya neadvice inodzivisa kuti munhu atadze kusvika kusilomu. Nokuti vamwe vanogona kuti vakaona bofu vobva varinzwira tsitsi voti uya pasera apa tine mvura iri mubhaketi ugeze. Ramba uchiti ndatumwa kusilomu kundogeza. People of God, hear me very well. Unogona kuita encounter na Kristu, wasangana naye, but sei zvichiramba zvakadaro iwe wakasangana naye anochinja upenyu. Your situation yaida kuti uteerere my instructions zvaanotaura kuti uite. Ichokwadi tine zvatinoda kuti Mwari vatiitire. Gamba kune zvimwe zvakavigwa mukuita zvavanoda kuti tiite. Kana achikutuma kuti enda unogeza kuriver Siloam, don't worry about what people will say along the way. I met people ndichiparidza parengi kuwadzana, wakauya kwandiri vakanditi mukoma kana ari Mwari ngaakuropafadze muwanewo kana hembe dzakanaka dzekupfeka makamira pamberi pevanhu kudai so, because you are not presentable. Kana ari Mwari dai zvadai, kana ari Mwari dai atanga kuitira zvakati. But I've come to realize kuti pane nguva yekuti kune rwendo rwebofu. Chandinoziva aurambe uri bofu kana wabvuma kutumika na Kristu. Chandinoziva hazvirambe zvakadaro kana watenda munyasha dzake, wateerera kutaura kwake. Hongu zvinorema, zvinorwadza kuita rwendo rwebofu, nokuti society ine zvainofunga.
society ine zvainotaura, but kuramba wakamira pakutaura kwake kunokusanganisa nebreakthrough yauri kutsvaka. He came back a receiver sight. He came back ava kuona nokuti wakasvika kuSiloam ukageza. Bible rati Siloam means to be sent. Kurati murume uyu ari kutumwa, is being sent to a river inonziwo futi to be sent. In other words, rekantaura neshona yakadai, murume uyu ari kutumwa kurwizi runonzi kutumwa. Zvoroti pane kutumwa kuri in two sides. Ari kutumwa kuti aende kune zvakatumwa kare. In other words, Mwari vane blessing yavakatuma, yavakarayira muupenyu hwako, but yaunofanirwa kutumika kuti ugone kusangana nayo. Murume uyu ari kutumwa kurwizi runonzi Siloam, rinoreva kuti kutumwa. So he is being sent to a river inonzi iyo to be sent. In other words, pane a clash yekutumwa panapa. In other words, vhangeri randinaro Jesu zvari kutaura mangwanana ndezvekuti bvuma kutumika nokuti already ndine zvandakatuma zvine chekuita nebreakthrough neblessing yako. So the river was already flowing, the river was already there. Siloam yagara iriko, murume yari bofu. Kutumwa kurati pane vakatumwa, kune blessing yakarayirwa iri in command. Yaunongonosangana nayo kana iwe watumika. Kwete nokuti uri pana Kristu, but kana watumika na Kristu wacho. Munoziva here kuti kune ropafadzo yatinotsvaka kudenga, yatinotsvaka kuna Mwari, but iri already available on the ground. But iri nhau yekuti munhu haasi kuita zvakataura Mwari. Nokuti pane paunoti dai Mwari vaita zvakati, gamba kune ropafadzo yavakadeposita in place, kusvika wasvika ipapo, waita zvinoitwa ipapo. Kune ropafadzo yakaiswa on the ground, kune blessing iriko. I always love to give examples. Ndinoda ndikupe picture. Kana shoko richiti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari, which is true. But hapana paungapinde muprayer, paungaende kuchechi, paungatsanya, chibuda muprayer, denga rorelease mukadzi, utobuda wakamubata ruoko kuti abva kudenga. Scripture iyo inongoda kuzadzikiswa nekuunderstanda zvinhu zviri simple on the ground. Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari, asi anowanikwa kumaraini kwavo uye anopfimbwa. Why? Nokuti hapana paanozongouya as an angel, but kune maprocess. Kurati akatoreliswa naMwari kuti ave mudzimai wako, akabva kuna Mwari, but iwe uchitumika chienda chifamba taura nemunhu. So kune mablessings, kune favor yakadepositwa on the ground yaunofanirwa kusangana nayo kana waita zvaunofanirwa kuita on the ground. Zvafanana nenzvimbo inonzi Canaan. Nzvimbo inonzi Canaan, he promised land. The land was fruitful, was fertile, but a fertile land haugone kubenefita kwairi kana usina kuita plant the seed into that ground. Let's be real and honest on that. Haugone kubenefita the blessing ye fertile land kana usina seed, kana usingagone kudyara, kana usingagone kusakura. Kurati kune process inokusanganisa nechaka statement rekuti nyika yehuchi nemukaka, a place of milk and honey. Madimikira kutaura mutauro wakawanda. Why? Nekuda kwekuti nzvimbo ine huchi inoda kuti vanhu vaite beekeeping. Kune chinoda kubatwa zvakanaka, kune nyuchi dzinoda kupfuyiwa, beekeeping, kuti musangane nehuchi wacho. Mukaka kune mombe dzinoda kutinirwa kumafuro, dzinoda kufudzwa, dzinoda kusungwa makumbo kuti munhu agone kukama mukaka. So huchi nemukaka handi chinhu chaungasangana nemukaka uchierera muroad kwete, but kune mombe dzinochengetwa, kune mabeehives anoiswa mumiti to trap the blessing yakataurwa naMwari kuti iri available in that place. Mufunge munyika yatigere mune mablessings are available aripo. For example, minerals.
You need mining skill kuti ugone kuwana minerals atakapiwa naMwari pachena. As a nation, we are blessed with a lot of minerals, but it takes mining skill to enjoy and partake the blessing ezvinhu izvo zvatakapiwa naMwari. So tikashaya mining skill, gold riri redu will not benefit. Tikashaiwa mining skill, diamond riri redu hatigone kuwana benefit, which means Mwari vakaisa diamond on the ground, in the ground, paakudiwa mining skill to get what God has already given. So tine zvatakapiwa but zvichiri zvakavanzika kusvika taakuziva zvekuita pane zvatakapiwa. So kune mablessings nemaropafadzo atori available, atori on the ground, aripo panyika pano atinofanirwa kusangana nayo, but ndokunge taziva zvekuita. So pane panodimanda mining. Kurara pamusoro pegoridhe wochema unamata without mining skill, you die poor. Yet Mwari vachikutarisa, you are not poor. Vakakupa a blessing and favor on the ground, but you lack knowledge on how to mine or to get the blessing available. So silom iriko inongogara ichierera, asi mumwe munhu anogona kusvika paanofa ari bofu akasaziva kuti ndinofanirwa kuenda kusilom kundogeza. Ndinofara kuti Jesu akamupa a reason, nekuti kuiswa kwemavhu kumeso ukanzenda unogeza, unonzwa iri nyaya yekundogeza mavhu, gamba iri nyaya yekundogeza upofu kuti upere. Jesu paari kuisa mavhu meso ebofu orituma kuti enda unogeza, zvinoita sekunge apiwa a reason to go and wash. Ari kuenda achiti ndiri kunogeza mavhu ari kumeso, gamba ari kundogeza upofu uri kumeso. So Ishe vangomupa a reason kuti agone kutumika, agone kusvika. Hama dzangu, Mwari werugare vakugonesei, Mwari wenyasha vakuchengetei, tisanganiswe zvakare nenyasha dzaMwari. Shoko randinaro mangwanani nanhasi rinonzi rwendo rubofu. Kutumika musituation yakaoma kudai, kutumika munguva inorema kudai, asi chandinoziva Mwari wedu haasi mutsauri wevanhu, Mwari wedu harevi nhema. There is a blessing and favor waiting for you when you do according to what the Lord says. Akarongosi Faith Mafuta, Mulungu akudariseni, zikomo kwambiri. Thank you so much for tuning in. Pauline Mudikani, a blessed morning to you. God bless you. Thank you so much for tuning in. Woman of God, LK Nyoni, may the good Lord bless you. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Marivakitre Nyasha. Evangelist, may the good Lord bless you. Miriam Chigwindi, may the good Lord bless you. My brother Benjamin Chiro, how are you keeping? I hope I find you well. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. God bless you. God bless you. God bless you, people of God. Baba ndinonamata ndinotaura nyasha. Favor pamusoro pevana venyu. Mumazuva anorema akaoma kudai ngavasangane rudo rwenyu nenyasha dzenyu. In the mighty name of Jesus. Baba Chiwara, how's New Zealand? I hope I find you well. Vagadiko Baba Namai Chisaka. And Lloyd Gans, Kwagadiko, New Zealand. God bless you. Baba Mtandwa, Pariseko, Australia, Mainya Munda, may the good Lord bless you. Sister Sylvia Dumbu, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Mwarevaku Trenyasha, Mwarevaku Chengete, Mwarevaku Gonese. So happy to see you, people of God. I'm so happy to see you. May the good Lord continue to bless you and protect you. Favor ya mngari mnezwa munobata, favor ya mngari mkati mekurarama. Ropafadzwa ichengetwa inashe goneswa. Mwarevaku Trenyasha, Mwarevaku Chengete, Mwarevaku Gonese. Thank you so much. Mama wangu Chera Chenyasha, good morning to you, Mama. God bless you. God bless you. God bless you. Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei, Mwari wenyasha vakurwirei, tisanganiswe zvakare nenyasha dzaMwari. Bye bye. Ita bye bye viewers. Bye bye viewers. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Bye bye. Udo paridza. Paridza tinzo. No, my all right, thank you so much. Thank you so much, people of God. Mwene zorakanaka buropa fa Mwari wenyasha vakuchengete,
mwali benyasha bakugonese. Thank you so much. Zikomo kwambiri, Mulungu akudaliseni. May the good Lord continue to protect you and bless you. Bye bye.